entertainment. Pamusoro isekuru chazvo. Baba ndakarohwa ndichipinda umwa kana tiri mumba vananyaya vanotaura asi kana tiri panze ndopaunotorota ndafunga kuti timboenda kunotsvaga huni ndobata rabuda dhere kutanga tichienda kunotsvaga huni 2002 pandakarohwa tichienda kusango kunotsvaga huni ndopatakanoita bonde rekutanga ipapo Pauka ndo bonde kutanga iri wanga musanga na ngoro mu mashure kandi ndaka kutadura ayo ndandisina ndivanga saka ndozvaka kufunga ndozvinoitika mumusha ndokurora kuti vakadzese ndozvandaingofunga saka izvezvi ndakatozokuudzawo pamukuru nekuona kuti vamwe vakadzi vanenge vachiona pamafundi chiona pamafoni vamwe patenge takagara nevamwe vakadzi vachitaura kuti aiwa ndoro neto amba munakidzana vanhu vanhu vachitaura kana kuti nguva yekutonhora nguva yekunaya saka zvinhu izvo yaindibata zvaindirwadza kuti sei nini ndinonoitira bonde musango nemunwe wangu zvinhu zvakandirwadza izvozvo saka ndakazoenda kuna bango chinoudza kuti saka kana muri mumba munotofuga jira rimwe chete tinotofuga jira rimwe chete asi havataure havana chavanoita kana kuti vaguma chaiko ndichitovange ndakarara nemumwe mukadzi kuti urorane nemurume wako ndiye akatokupfimba chokufambira kumba kwenyati ndikufambira bhebhi rangu here kana kuti ukaita kutsvagirwa mwaita zivi ndakatsvagirwa nasekuru wake wakutaura achimutasvo aina achimutasva zvabasana vanoonana natasvovanotasvovanaiko indada kutomunzwa zvangu kunu kuti upenyu kaseko nekuti sekuri mukaroorana handii mazvozvo zvinhu zvamunotarisira muchipinda mumba ndezvakati zvinoti ndosanatega ndibvunzira kunaanzozi kuti maroorana bonde rekutanga makaitira kupi muri kuti mune vana vaviri vana ivavo muri kuitira kupi handii mazvozvo saka ndotoona kutoti yowe 20 years musango saka maani nzvimbo ngani ukaona vandaramutsa achimutasvo ai muri kuona ve mukomana ndasumudza achimutasvo urero ndikarega kumupa rero nhasi ndakarega kumuuraya uyu ukaona zvichiitika mukabuda pano munoona zvazvinoita kuzunguka namauya pano uyu kana mukamukosha ini handidzarini uyu kana makamubvunza ini handizive topera musi wake wekutanga kuonana neni nhasi machini chandisokonesa kwauyu asi pane nhau yandinetsa paari murume uyu uyu arapasa makwara mumwanzi ake uyu akapa mushonga mumwe wake muzukuru wake mamba manzwa here muzukuru uya kana ukaangana uya aienda akapomborera patengo muzukuru wacho kana makacherechedza kumashure kana muchifollowa payoutube pane muzukuru wacho aipota achinoita bonde nemukadzi wake kusango rambuka iwe muzukuru wacho anzisunuka for 20 years for 20 years bwerapa uya padhuza bwerapa for 20 years achiita bonde nemukadzi kusango kwete mumba muyangana uyu muri kuona makatarisa mukomana uyu mwana wehanzvadzi yacho mwana wehanzvadzi yachimutasvo mumbafara manzwa shoko rangu uyu mukadzi wacho kamuyangana wabudebuda teni uyu mukomana ukatarisa mudzimai wake aiwa mukadzi akatovakika zvakanaka musvino akatorurakamuyanganaaaaaaukamutarisa unozviramba ndewokuita kukotamisa musango achiita bonde naye akamukotamisa musango aitiyangana nkuni kutengo ai muti mudzimai hanzi yekusango tinotsvaga huni kusvika ati nkuni yabwino kota mafurama kana asvika muti iyi huni yakanaka ikotama nhonge huni kumenyeva toita bonde naye panguva iyoyo 20 years achidaro mukadzi wake kana imwe mukafunanga imwe chikonda chada chabwino kana makazvicherechedzawo rudo rudo kwarwo kwarwo kwakanaka ero majeka aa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 a
wawiri mtengo. Asi wakatuita wana wawo wawiri. Numbu zijibati na msango. Iwe. Iwe. Urudani. Wakadi yako. Ugona huyu. Murugu muona huyu mkoma na huyu. Pakuyamba na bwana na mkoma wache. Pakutanga paka huya pano kumatari kuzobasi waka huya ni mkoma wake hu. Mkoma wake anafiseri. Mkoma wake achiva pano kubasi wa mkoma wake achushika unofa. Anafiseri tupano. Mkoma wake akafa manje manje. Kuna mwema. Kunyeba elewa. Arupono mkoma wako ya wada bwana na huyu. Mkoma wako ya wakaya na huyu pinamatari mbari kupi. Akafa. Chauliza alibi. Alipo utukona na mawako? Aane, ili kupopoteza na namai wako. Alaka popoteza ali. Azikaniyese ili kwa chumtashu? Asina uyese ne onzeri mukonzeresi ndi chumtashu uyu. Ndusa kandaka kia nae. Iwe. Iwe chumtashu. Wewe unamakani wewe? Iwewe unenaro ele neni? Kuna kubati? Aani unenaro ni utisha mbuku chawala kashu. Ambaga chana. Jeberago. Iwe, iwe. Chimtashu. Ukambona kuna tashu, inzali mazinacho. Chimtashu na tashu. Inzali mazita. Burugana na mazita kuja kuanga. Tashu. Chimtashu. Inzali mazita je. Baita tashu. Akenda zinje. Ukaisha uyanga katipanyo pakuti ukanya kutengo kufuna kuyamba kwa chozorewa kutipanyo kuyamba. Musaite uyanga, uyanga wenze kuwa mbobo tata ho. Pezi saika zeku. Aiwa. Aiwa. Kuzawa wata ore. Hapa naifuna kujina. Eh, sekula nga sekula ngada totamba ipapa pano. Asi uyanga wanu. Asi uyanga manje. Uyanga wenyu amaita uzukuru wakanyanya. Aiwa sekuru anotamba chete sadza rino mapundu rinojiwa. Notamba yere. Ah, ungana kalitsikana. Tarisa munhu musikana ari papo. Iwo nona ngasi? Iwo musikana une vana vangani? Tine 2. Alangasi? Une vana vangani? Vaviri. Wesa nhaku. Vana vese ndo kuitira bonde musango ivavo. Iwe, makava gadzirira musango ndizvo.
Iwe. Uyu mbanako. Iwe uyu chija kona. Sekura ngazi yamai. Pakuda nani? Pakudi. Ndisekuru wako pakudi. Ura kachengeta pakura kwa chigara langu chaka. Iwe. Chanya ureta mwana. Iwe chimtashu chija ukaita kumwana. Ah, nyaruno nchora. Ah, dilumuru mei nchama. Kumachosa mamuna kumambuyo. Ana angu visa murume arumashure kwangu.
unaona achita manga hazo unaona achimanya hapa tamwika hazo hapa ndavika kachiriko shule kwangu ichi nao mamwe na kusonzeka hazo murume aruma shule kwangu azo kutamba naye yangana anadazi hazo mutarise munane manza uyo ndi chimtashu uyo hazo ndinonzi chimtashu ini ndine tashu ini ndine tashu ini kare kare ini kare kare kangu ndaitwa kinyamura mpando ndaitwa kinyamura mpando tangwe yanyi ku sei ndaitwa kinyamura mpando ndaitwa pamwe pano ndali ndaitwa ndakati gogo go epa mshapenyu zamara zvanobve chimira ndani mimi lepa Ira dzirako we. Taura dzirako. Ndito dzigidiwa. Iyo taura dzirako. Iyo. Iyo taura dzirako. Chimtash. Chana ine chitash. Ini ndo nzitash. Chimu. Chimu na tatu. Na tatu. Kugwadzira ndikuponi. Kudimu dzira ndekupa. Ta. Kudimu anga ready. Wa kudimu dzira ndekupa. Ndekuti tash. Mweza baba mozi. Mweza baba. Timtazu ipwere Timtazu ipwere Timtazu ipwere Timtazu ipwere
wamona tasuyo wamona tasuyo wamona tasuyo wamona tasuyo wamona Look, as the Yakatura Bonkuru. You never went. I don't know. Sekuru, munhu ngamire kufa takava nezvidhoma zvake pano. Gatanga and Domazak is not selling temples on a way. Nothing to move. Attack on Domazak. Oh, yeah.
Kachana na kachango vya kuno bere kwa. Hapo mba chile wako. Hapo na kanzo kachana na mbese. Iye na ina wakwa ndiani. Uyu chimtashu na sekuru tashu ado na ndiani hapo. Mwana mbono. Atashuri wa mwana. Hapo mileni mwana yake manja wati mbura akuru. Iko zino chile gemone tarisai mutererese achuombera achiti sekuru tashu mbura akuru. Mwafara. Mazo na ndukta ule. Sekuru tashu la ye. Mwafara. Mwafara. Uyu muzukuru pauya pano. Naku zani kupita kuna mamuna mutari maji. Ah, naku zizani kwa ndiri kuenda kune munu mkuru. Kwa ini? Kuno kwa kushivira sekuru tashu. Iwe chimtashu. Iwe chimtashu. Naku tenga. I said, Ah, I jam. Yes. One, Tate guru tashu saka musamuraye. Zvinapa awira mukakomba kana ntudzi. Zvinapa awira mugomba rine tsvina. Akasura. Akasura.
Awira gombari nezvina atazura. Chita imwe mura kurwa ine. Chitaura kuti sekuru munondikurira muri vanhu vahombe zvivere. Ah muri vakuru sekuru. Ah chabwino. Zvana kazvana. Arabaje amdare, ngamura muse. Vakomana vemudare. Torai munhu. Akagara apo pantunzi kwamangu. Nomuisa pamuti uyo wematare uyo. Mumpume chirombo chake chipite. Momupuma chirombo chake chibve parapo. Chakatidanira pano. Mudzosuka pavatenda. Muze kusuka pavatenda. Ande vachimutasha. Eh vachimutasha. Mamusuka mamusukuriyo. Endai nemagadhi je. Ora mbere kamwana ndiende iwe. Ndiende matakari. Ndiende mwana ndiende iwe. Ndiende mwana ndiende matakari. Media TV, building bridges.